5 zvinhu zvaunoda oro zvaunofana kuteedzera kana kuita kuti ugare muCape Town zvakanaka. Hello guys, how are you? My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Picture. Yes, I am currently based here in Cape Town. Dom ne Sekuru Gudo Picture TV. Anyway, Sekuru Gudo Picture TV a platform yatino share miono yakasiyana-siyana maererano nezvinenge zvichiitika kubva kunyika yedu yeZimbabwe tichienda kunyika dzakapoteredza Zimbabwe, including this South Africa where I am right now. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and ring the notification bell and like my videos achikuita kuti YouTube ye algorithm ikwanise kumapusha aonekwe nevanhu vakawanda. Mukadaro munenge manditsigira ndingatende zvikuru. So anyway, without wasting time, rekatipinde apa video yedu yanhasi. Okay guys, nyaya yedu yakamira yakadai. 5 zvinhu zvinoita kuti ukwanise kugara muCape Town zvakanaka, uchirarama zvakanaka uye uchizokwanisa kuti ubudirirewo upenyu hwako hushanduke kubva paunenge huri oro pawainge huri pawakabva kumusha kwedu kwasadza kana kuti kuZimbabwe. Chinhu chekutanga when you come to Cape Town is to make sure that you mind your business. That is rule number 1. Mind your business. Yakunongoswera tenderera kana kuisa mhono dzako munyaya dzevanhu muzvinhu zvevanhu kana kuti kunoka usina kupokwa. It is very dangerous. Cape Town is a very dangerous place where you need to mind your business most of the time. Saka izvozvo zvinoita kuti safety yako inge yakanaka. Usangofamba mastreets dzisina tsarukano, makazara matsotsi, makazara maskoli. Anything can happen to you. People in South Africa avakoshese penyu. Ndikatipinde papoint. Point number 2. Kana wapinda muCape Town, gara muimba yaunokwanisa kuafford. Kune mahoki, kune machochombi, inenge imwe chete iyoyo. Kune brick house, kune maflats, kune ameno vanenge vaingoti mutown. Don't know. So ndoma accommodations aunokwanisa kuwana in Cape Town. I advise you kuti kana uchangopinda ita zvinoenderana nehomwe yako. Mabasa anenge achinetsa, unenge usati wa financial stable. Saka ukagara munhu maunokwanisa kuafford, zvinoita kuti tushoma twauri kuwana kumarobots uku nekumwe kuma one day cha kwaunenge uchienda netumwe tumahaso tudiki kumapiece job ukwanise kuzvitengera chikafu nekuzvimaintaina, usazoita kunge street kid iwe uchibuda. Hakuna kumanikidza kunogara kumaflats kunodhura iwo mafinances ako asati aita. Takuenda pa point number 3. Point number 3. Unofana kutenga 10 kg yako yeiwisa. Ndo wakachipisisa kana kuti Lucky Star. 2 liters yako yemafuta. 500 grams yako yesalt kana 1 kg chai. 2 kg yako yeshuga weisa mumba. Tenga cabbage rako. Kana zvanyatsa kubhadhara tenga crate yemazai weisa mumba. Zvakanakira kuti ukaswera uchimbeya kwese kwaunenge uchimbeya kumarobots kumapoints kuya ukashaya basa ukadi kwese kwaunenge wanotsvaga ukashaya paunodzoka kumba haushaya chinhu chekubika. Ukada kumhanyirira pizza, KFC, Hungry Lion, ukada kumhanya kuBurger King, ukada kudya tumwe tunhu tiri special unokurumidza kudona ende uchagara wakungogodza misuwo yevanhu uchikumbira. Saka this is a starter kit yegrocery when you are starting to live in Cape Town. Zvinhu zvisati zvanyatsobhadhara. Ende pa point number 4. Right. Nonga mapoints andiri kutaura ari kumeka sense. Point number 4. It's your appearance. Mapfekero aunoita nemadressero aunoita. Try as much as you can to dress modestly. Dressawo zvakanaka, kwete migubhururu kana kuri kuvakadzi kumasketi nemateki nemadhuku. Iwe uchiziva kuti hauna mapepa akakwana. It is a red flag. Zvinokwezva attention yakanyanya kubva kumasikoro andoziva kuti that is a cheap target
easy target. Mapurisa anonzwa kuti uyu mukwirikwiri igweja iyo harina mapepa. Saka unozvideedzera wega maproblems. Mungangoti ndataura vanhukadzi chete, ndakutaura futi vanhurume. Vanhurume unopfekerwa zvinhu zvekuti chikepi chakadai, chiflat cape chakadai. Just watch how men in South Africa dress. Hembe dzakachipa, kune mashops akapa Nana Choice I can recommend. Nana Choice you can get cheap clothes. Nana Cape you can get my t-shirts arangori simple nehembe dzingori simple. You can dress zvinhu zvakangonaka. Haikona zvinotooneka kuti munhu uyu anga achitofudza mombe kumuzarabani 3 weeks ago. Maybe tungoti uchangosvikawo, but please try to stay away from chimwe dressing balance madressera atinoita kuZimbabwe. Zvinhu zvingori loose, zvinhu zvingori bag, nemasheta aya anenge ekwamwazha, masheta aya, try to run away from those. Tsvagawo zvimafongongo, zvimanike izvozvo zvinongolukawo bhoka, zvinhu zvakachena, hakuna munhu anombonotisa stere kuti it's bag. Saka that was point number 4. Dressawo zvakanaka zvisinga-attract matsotsi, zvisinga-attract police kuti upedzere wasunga, zvisingamakisi kuti zviratidze kuti uri muforeign. Saka try to copy mapfekero avanhu vemunomu. Kubva tangopindana, so it will be difficult for you kuti ungorobwa zvisina tsarukano kana kuti uvictimizwe in South Africa. Takuenda papoint yekupedzisira. Point number 5. Staying in Cape Town. When you are in Cape Town, guys, please remember, we came from Zimbabwe to look for work. So we can save money. After saving money, we can fulfill my dreams. When in South Africa, you start to spend on food, you start to spend on beer, you start to spend willy-nilly. You still need to save money. You have to save money, guys. Unofana kuchengeta kamari kadiki. But mari tiwanongochiwana kuita kuti ukawirwa nedambudziko tiri kunyika iri kure nehama, tikura kuti tiri kunyika iri ndokunonzi kusina amai kwatiri kuno, kunonzi hakuendwa zveshuwa, but isi takasarudza kukuenda. Saka we must be vigilant and tofana kunge tiri vanhu vakatichangamuke vakangwarira, vanoziva kuti mari inochengetwa. You save some money. Ukawirwa nedambudziko unozobatsirwa mumagroup social media now, but at least unofana kunge une pekutangira. So these are the 5 important things that I think are very, very important kana uchangogara muCape Town. From there, ndazokupai dzimwe futi 5 points pambera. Zita rangu ndonzi Sekuru Kudo Picture TV. Ndinovimba Muchave ine zuva rakanaka.